pamusoro penyaya yakataurika musi wakaitwa musangano nemacomrades vachitsigira president wedu vamugabe nemashoko akanga abudiswa munhau achinzi abva kumawalkatels panechipepa chakaverengwa nyange changa chisina wakati saina. Sure kwese uku nguva dzakawanda dzaitika zvakaitika musi zvakamboitika zvakare asi ndikanyarara kwete kuti neni sina mhinduro zvakawanda zvaitika musangano zvinobata zita rangu ndisingadzoreri nekuti tine murayiro muzanu-PF wokuchengetedza chimiro chomusangano. Hazvikodzeri kuti vatungamiri vemusangano mutukane pachena kukwira pachuro muchitukana hazvibvumidzwi nemurayiro wedu wemusangano. Kana tine zvatingida kutaura kana kubvunza kana kupikisana tine matare okuzvitaura. Saka ndozvananga ndichiita kana ndoona zvinhu zvakadai ndaichinotaura kumatare. Zvino zvoita kwazvemudare mungava musenta komiti mungava mupolitbureau zvizhinji hazvibudi kunze ndo mavakiri atinoita musangano wedu. Asi taona kuti izvi zvikamba zvinda mberi president vamugabe musu wacho pazanu-PF headquarters svomba rapera iri vakazoti ai vakuru muchinenerwa zvamunonenerwa izvi pindurai chipindurai kuti nyika izive vanhu vazive musangano uzive nekuti zvanyanya kuramba zvichingotaurwa ndatingarambi takanyara vanhu havazozivi kuti chokwadi chiri papi zvakakodzera kuti tipindure. Saka ndapindura ndichiratidza kuti ndichirondedza vanhu vangu vandakafamba sacomrade for 54 years ndiri musangano ndichiratidza vekuti kufamba kwandaita ndakapa mabasa vepamusorosoro ndirokuti mu-1977 ndakasumudzirwa napurezidenti vamugabe kuita mukuru wesegurance muzanu-PF segurance security sasap special the president ndiri munational executive which is now called the politburo. Tikafamba rudiro chatoziva ndechekuti president wedu ndiyo musimboti womusangano is the only center of power womusangano wedu. Ndo zvataita enforce musango makomrades ose comrade mumwe noumwe aiziva kuti president wedu ndivamugabe party yedu izanu-PF gwara remusangano raibva kumusangano kuleadership yomusangano tese taitora mhiko iyoyo saizvozvo homwe takava nevakapanduka vabuda mugwara remusangano vamwe taidzidzisa tivasa kuchitepo college kuti vativadzore pfungwa dzavo vachidzokera futi murevolution vamwe vanenge vakaomesa musoro taivachengeta saizvozvo. Tazosungunuka zvakare president vakava nokuvimba neni zvakare vakandipa chigaro chekuita minister wesecurity tichango 1980 patakauya paya tikafamba nendima ndikazina maminista akawanda tizamanhasi pandasvika pano. Izvi ndotaura pamusaka pezvakataurwa nevamwe vangu vari mucentral committee vamaminista vakataura zvavakataura nekuti manyepo avanotaura vachiti ndinoziva pamusoro pelacoste ndinoziva pamusoro pemao veterans asi akanyora zvisingawirirani nemusangano ndekuti kwete handizivi kuti lacoste yakabva nokupi ndeyani inoitei zvose zvandizvizivi ndofunga mutauro wazvo ndiangaziva mufambi wezvire paruware muzivi wayo. Isu
pamusangano wedu weZanu-PF kana pane zviripo munhu anotongwa nechokwadi mafacts aiswa patable kuti izvakafamba zvakadai izvakafamba zvakadai izvakafamba zvakadai zvino nanhasi uno president vakasarudza vatungamiri vemusangano vari musende komiti vamwari vhuribhura maminista kuti vaone nema new security wedu intelligence kuti vaongorore kuti pepa rakanyogwa nani nekuti harina kusainiwa nanhasi kumboti nhasi nefriday kuswera nazuro hatina kuwana mukana wokuita defense and security meeting yatinoita nechishanu ndopadai pakawana ripoti racho ndorangara kuti next friday tinowana ripoti racho rinozotiudza kuti vakaita izvi ndivanani mastacho abude pachena kwete kunenerana nhema muzarima hatizvitambiri izvozvo nokuti tinozowana mangwana tozonyara tawana kuti zvatachimanya nazvo hazvisizvo zvimwe unozowana kuti watsvaka ng'anga yabata mai ndonyaya ipo kuti kwete hazvisizvo saka ndikuti kumhuri yeZanu-PF aya manyepo ari kutwa nechigurupu ichocho chiri kutaura manyepo iwawo manyepo avo zvavakananga handinge hazvizivi kuti vakananga vanotumwa nani handinge hazivi asi havangangomuki vaita zvavari kuita izvi pane vanovatuma zvose zvichabuda pachena kuti vanotumwa nani kuti zvigodini vanovumbirei nhema dzinozoonekwa kuti nhema saizvozvi zvinhu zvabuda pachena.